So Tete has finally apologized for working with companies I scam abantu. Let me just read what she posted. And to everyone who has been scammed by any of the companies we have advertised, we are very sorry. And sometimes we don't know how to tell you kuti apa pakaipa because my contracts anenge akatitsikirira. We are very sorry. He went on to say he's very disturbed with the way people are complaining about being scammed. My companies avaka advertiser. Vari kuti ivo, most of my companies vanenge vasingaziye unhu hwavo and vamwe vacho vanozodiscover kuti something is wrong, something is not adding up over vasiya. They feel kudza vanhu kuti company havachashanda nayo because kana vachishanda vanenge vaine macontracts avanenge vainawo mamwe ema3 months 6 months or gore, and kana contract yapera they stop to advertise them, and vamwe macompanies they stop to advertise them because vanenge vaona ma-red flags, and problem is they don't notify vanhu kuti zvakamira so because vanenge vakasaina ma-non-disclosure ndo anozova tsikirira. Avari kutaura kuti hanzi ma-contracts anenge akavatsikirira. Someone is actually saying about something about non-disclosure. Hans Haitaiti, please note that non-disclosure agreements are not legally binding if used to conceal fraud or criminal activities or matter of public interest. You can still report anything suspicious or speak out. Also make sure in the non-disclosure terms are not detected to you, and a clause which says that you report any suspicious of fraud or illegal dealings that may, or any matter that may be of public interest. I think ipapa wangu wasingaziye because now they are saying kuti next time pavanosaina ma-contracts vachaisa star pama-non-disclosure apa, vachakumbirawo kuti ma-non-disclosure acho asaite kuti atsikirire vanhu. If they see something wrong, they are going to notify vanhu vavanoshandidzana navo. Grey Homes ndo iri kutrenda, iri kupisa izvezvi. They recently scammed a lot of people, including that maid wandakauya naye panapa ndichitaura with 2.8 uyu. Is it fair kuti vanyarari nemacompanies ivo achibira vanhu kudai so? Ivo vari kutya kuti vakambosungisana nanamoboys paipa hanzi vanhu vakafara, and then macompanies apa vanenge vakusungisana nawo futi. But if macompanies achiscama vanhu, hapana pamwe pavangazosungiswa because vataura chokwadi. Veko akabira vanhu mari refu chaidzo. Ivo pavakaona kuti Veko hasi legit, vakadi kuti isu hachashandidzana naVeko, pakaita nyaya. Kana kungotaura nechibhende vasingataure company direct, it will save a lot of people izvozvo because vanhu vakawanda vakabirwa mari weduway. Munhu ozongoya oti sorry, I don't know. To me it doesn't make sense kuti vanhu vanouya voti believisa online then ozoti contract yakati zvoni hatifanire kudai so kutaura zvakati. Andiziye, but to me it's so unfair. Ivo anataita vari nani vanotomboya vachitaura kudai so, ananyati havataure. Madam Boso vakauya vakataura asi nenyaya yeGrey Homes. I think they should clarify from the beginning, or contract kana yapera vanofanira kutiudza kuti hatichasandidzani necompany yakati. Kokuita research before you start working with a company. Isusu tinotrasta sei ivo next time. Ma-brand deals ka akutoti titoti vanhu havanoda mari chete, havatombokoshese isusu mafans avo. Pamwe pacho ka unotonyatsoona kuti macompanies acho matsotsi, usati watombosaina usati watombodii. Senge yaVeko yaya vaitonyatsoona vanhu, it was all over kuti like sisimeli vaita malive pasati vatombobirwa vanhu vakawanda. Nhasi vanhu vouya masocialites vachitaura kuti zvoni aiwa sorry zvenyu nemacompanies. Zvimwe zvacho ka hazvidi kudai weduwe, vanhu ngavaresearche vasati vaita zvinhu izvi. Masocialites are costing a lot of people. Vanoya voti believisa vozoya zvavo pamberi apo vakuti aiwa tine urombo asi mari inenge yaenda. For now I think it's so hard to trust any company inoya nevanhu ava. Kana kuri kuvaka, please taurai nanabhirida vemumaraini kwenyu vakuitirei. I'm sure variko ivo vekudhara vanenge vachiti vamwe muchiti hey wati zviri nani muvakirwe navo ivavo pane kuti muvakirwe nechinhu nevanhu vekuti munenge muchiskama. Pane mumwe munhu angashoti Grey Homes iyoyo vakatozopedzisa vane mabuilder ekutsvaga vaona kuti panapa tiri kujutwa hazvina kumbomira zvakanaka. Eduweka mari inorwadza iyi. Ma-socialites they've been playing with our money for a long time. Trust nema-socialites yayo hapasina, and trust them at your own risk. There is no excuse for such. According to me, I will say there is no excuse. There is no even a single excuse of saying kuti zvoni ndaishanda macompanies aya but I couldn't tell you aiwa excuse yo, and one iri very important
nyaya iyi inofanira kuinvestigatwa yemasocialites ano. Zvakanzi next time hurumende yakatiti next time they are going to make sure that vavasungawo naivo. So I think kuti they should be careful.